izvi zvakuda mimesi yamimunditungamiriri ukwatinobva kunosiyana asina mwari tasangana oh my yeah. Well, follow me then. Inini ndiri mupanditi ndauya kwamuri mufundisi ndodawo mundidzidzisi shoko raMwari handipikisi umambo tuterere maridzo yenyu ndaterera ndafunga kutendeuka ndatota bako ndisazonaiwa ndakudzwa pane zvakubata wabatwa negoni chiri bho chiri chandabvokudza kuti chiri bho here mina ndichikande malaini ona toona kuti uchimhanya risati radoka iro malaini awa ndipaye ndo andiri kudai andiri kupindura nchiti uya mubhanditi uya mwari ndewe munhu wese ende dzingapembera ngirozi wai yadzoka mudanga asi kuno kune mitemo iya yekwana Mosisi 1 mukadzi mumwe 2 mogwa upute saka ipapo ndo paunodaira manje tonzwa kuti unodaira uchiti kudi then tozokontinya from there iwe darama mogwa upute audye nguruve unoona zvandiri kugaya mubhanditi chinhu ichi chaida kuti timbosangana tichigadzire tiri pamwe chete because unoona muonero wandiri kuita nini chiri kubuda chichiita kunge a bit of a conversation saka pane zvimwe zvinhu zvinozoda kupindurwa manje. Follow me then kwandabva ndini ndokuziva na yeah. Follow me then kwandabva ndini ndokuziva chisara ikaiwa kutamba ndapedza ndakamboedza kuidya nyika yacho ndakatadza ndakaedza ndakuda kuraramira vana vangu ingachemeda parara mhuri yangu ndoda kufadza mai vangu wasanyare kuti iyaya mwana wangu ngatiteso bosiala the best I think. Iwewe unongomhanya malaini kasi mumhanyiro wanga uchita imimi hamusiwe paperwork too much but malaini awandimhanyira aya wasenda ndo andashanda nawo saka ndine pandaimba kusvika pari kuda kuti uzodaira ndonzwa kuti unodaira uchiti kudii then ndozokontinya. Sasa kama tanga ushanda mjani. Ndazongwa na vati mjani. Yaitwa mondi ufunge Paulo. Nyangwe mambo Jesu vakagezwa toka nechipfeve. Nechipfeve vakatodya chikafu nazakeyo. Nazakeyo chidongodi wachatereurura. Reurura unopona nenyasha reurura. Ndangari nengoni dzinokanganira dzinokanganira vhura magwaro ufunde Paulosi. Ufunza Paulosi yaitova mondi ufunge Paulo. Nyangwe mambo Jesu vakagezwa toka nechipfeve. Nechipfeve vakatodya chikafu nazakeyo.
Ndakaremba re. Ipatina bakuna siyana, asina marita sangana. Oh my, yeah. Wait, tell me this. Inidindiri mupanditi, yauyamba muri mufundisi, ndodawo munditsitsise, shokora marani pikise, kumambo tuterere, marito yenyu taterera, ndafunga kutendeuka, ndakoza magondiza zoyeuka, na. Ipapo manjwa urupa mocha yango kunoku. Ipapo urupa mocha yango kunoku mocha. Basunzika uturutubiyo. Paunzi bako ndaita sema. Anzi paunzi bako chi. Wala itawa mba that's what about process which will need a bit. Okay. Oh my. Oh na. Yeah. Mukatina bakuna silana, asina marita sangana. Oh na bana. Yeah. Follow me them. Inidindiri mupanditi, yauyamba muri mufundisi, ndodawo munditsitsise, shokora marani pikise, kumambo tuterere, marito yenyu ndaterera, ndafunga kutendeuka, ndachotsa vako ndisazoyeuka. Oh na. Marita sangana, oh na, yeah. Follow me in, inidindiri mupanditi, ndauyamba muri mufundisi, ndodawo munditsitsise, shokora marani pikise, umambo tuterere, marito yenyu ndaterera, ndafunga kutendeuka, ndachotsa vako ndisazoyeuka. Ndozotoka pepe. Toto manya. Tushimanya. Mpatina bakuna siyana, asina marita sangana. Oh na, yeah. Follow me in, inidindiri mupanditi, ndauyamba muri mufundisi, ndodawo munditsitsise, shokora marani pikise, umambo tuterere, marito yenyu ndaterera, ndafunga kutendeuka, ndachotsa vako ndisazoyeuka. Vuya mubanditi vuya, Mwari ndewo mukazi. Umambo tuterere, marito yenyu ndaterera, ndafunga kutendeuka, ndachotsa vako ndisazoyeuka. Vuya ayo mira. Kifana kula mkazi. Ili mkazi. Umambo tuterere, marito yenyu ndaterera, ndafunga kutendeuka, ndachotsa vako ndisazoyeuka. Vuya mubanditi vuya, Mwari ndewo munhu wese. Sukai. Pikise, Mabada. Vuya mubanditi vuya, Mwari ndewo munhu wese. Ende dzinopembera ngirozi, waiya dzoka muganga, asi kunokune mitemo iya yekwana Mozisi. Mukadzi mumwe mukaukute. Uya mubanditi uya, Mwari ndewo munhu wese.
wese ende dzinopembera ngirosi waiyadzoka mudanga asi kuno kune mitemo iya yekwana Mozisi. adzoke Mukadzi mumwe tu mobva upute ende nguruve atidye abakonisazo yaruka uye mubanditi. Follow me then. Inini ndiri mubanditi ndauya kwamuri mufundisi ndodamonditsitsisi ushokora mwara ndipikisi umambo tuterere maridzo yenyu ndaterera ndafunga kutendeuka ndatota bakonisazo yaruka uye mubanditi uya mwari ndewe munhu wese ende dzinopembera ngirosi waiyadzoka mudanga asi kuno kune mitemo iya yekwana Mozisi. 1 mukadzi mumwe 2 mobva upute ende nguruve atidye komabasa ndakabata zvose chinzva ndakatadza mwari vachandiregerera here ndingatoriona here mazvete taimarova mukomo masita taisimutsai mumakomo ndaigara ndiri cheri kuchavakona maridzo yenyu ndaterera ndafunga kutendeuka ndatota bakondisazoyeuka kwatinobva kunosiyana asina mwari tasangana onanananana Follow me then. Inini ndiri mubanditi ndauya kwamuri mufundisi ndona wamunditsitsisi ushokora mwara ndipikisi umambo tuterere maridzo yenyu ndaterera ndafunga kutendeuka ndatota bakondisazoyeuka onanana ya unataka fana wataka wanaidza ngoni Mkatinobva kunosiyana asina mwari tasangana onanana yeah. Follow me then. Inini ndiri mubanditi ndauya kwamuri mufundisi ndodawo munditsitsisi ushokora mwara ndipikisi umambo tuterere maridzo yenyu ndaterera ndafunga kutendeuka ndatota bakoni uya mubanditi uya Olha, essa pula tinha que ter kwatinobva kunosiyana asina mwari tasangana omayamaeya simplex again inini ndiri mubanditi ndauya kwamuri mufundisi ndodawo amen. Ngarine ngoni dzinokanganwira vhura magwaro kunde Paurosi kunza Paurosi aidova mhondi kunde Paurosi komabasa ndakabata zvose chinzva ndakatadza mwari vachandiregerera here denga ndoriona here mazvedzi taimarova mukoma masista taisimutsai mumakona ndaigara ndiri cheri kuchavakona kunganga tainotora okay kona okay komabasa ndakabata zvose chinzva ndakatadza mwari vachandiregerera here denga ndoriona here mazvedzi taimarova mukoma masista taisimutsai mumakona Tuongoa tura.
arisala ndichengeti usadzime izvozvo uya mukabiti uya marindewo munhu wese ende dzinopembera ngirosi iyatoda mugamba asi munokune mutemo beatidye Okay, koma basa ndakabata zvose zvinzva ndakatanza mwari vachandiregerera here denga ndoriona here mazenzi taimarova mukoma masista taisimudzai mumakona taigara ndiri cheri kuchavakona kunganga tainotora makona uya mubhanditi uya mwari ndewe munhu wese hembe dzinopembera ngirosi waiyadzoka mudanga asi kuno kune mitemo iya yekwana mosisi 1 mukadzi mumwe 2 mogwa upute ende nguruve hatidye Okay, koma basa ndakabata zvose zvinzva ndakatanza mwari vachandiregerera here denga ndoriona here mazenzi taimarova mukoma masista taisimudzai mumakona taigara ndiri cheri kuchavakona kunganga tainotora makona reurura hakuna mutsvene reurura ngoreurura unogona nenyasha reurura kwandabva ndini ndokuziva ndisara ivaiwa kutamba ndapedza ndakamboedza kuinja nyika yacho ndakatadza ndakaedza ndakuda kuraramira vana vangu ingacheme ndaparara mhuri yangu ndoda kufadza mai vangu vasanyare kuti iyeye mwana